So kana tati gare tomboita tichiyeuchidzana kuti kune vari kutora nyika vachimora kuita sekuti ndeyamai vavo. Let us hear this said truth. Ai politics zvinopinda boza tisi kuwana mabasa ndi kata chazvomya tiwe tiwane kurarama munoti Chokwadi saka torarama masi patiro paitiriwe kana cheki yako ikivira yapa viri kupa kuvuma aiwa tikuba chinhu chani matombo yandani matombo maini yani yemunhu anti saka yapo kana kadatora ndochiti zvatogwa izvi zvandatora ndi zvangu nokuti matombo yandemane wane zimba kutose andizvo ineme asi benefit munhu wese munyika saka ndatora hangu musha uyu andije kwako ndotora chiri ndatora hangu saka ndatsara ndidzoka ndikasika ndikavura doors nakundivhura kuna windows ndendadi maini yani asani munhu pachokwadi muri kutidzanyirira isi tisi ma citizen vanhu varidzi venzvimbo ino yembere kwandi but muri kubuya muchitisunga isi pana citizen hatina kana pedu kana maini yatotora eze mwana wembere kwakada eze community penyu ndewedu tesa ndi eze community you can't benefit we don't benefit anything ndindibotawo zvine gwara azviiti sezvo kuti photo setso zvinogare kwa pasi hai pachokwadi muti dzanyirira hakuna ma MP pano ma MP hamuna leadership there's no leadership because kama mune leadership etine vamiri vatukumirira tikutambudzika muno mune kuda kwezanu pe saka zanu pe vikangorwa pasi tava bo chete tripusika na mari angifunga sokufunga kwangu ndaina matira shwa izike mari kana aifunga sokufunga kwangu ai mukakachinja this government this ruling party So hapana chokwadi chinodarika chakataurwa nemurume uyu. MuZimbabwe munomu kana uri citizen ukange uchida kuita mining unoita sekuti wakapara ngozi. But akangouya chete muChina ndiye anotoita sekuti ndiye mwana wewe muno muZimbabwe. Imagine baba vanotengera vana vari pa next door grocery vana vo vachidya ino. Imagine baba vanopa vana vepa next door access kumunda vachidya ipwa makavhu nemanhanga vana vavo vachitambura nenhamo. This is the kind of situation yatinayo muZimbabwe. And panotaurwa chokwadi chakadai so vazhinji vakuru havachide asi ndo chokwadi. Yasvika nguva yekuti mwana weZimbabwe atange kuona kuti mumining sector tinofanira kupinda uti chipiwa ma opportunities asi tiri kuudzwa zvema investors. Yasvika nguva yekuti mwana weZimbabwe awanewo mukana wokuzviitirawo irrigation asi ari kuudzwa zvema investors. Hatina chedu sevana weZimbabwe. Kuenda kunana chingwizuko maresidents ari kuudzwa zvekutama each and every day because kuri kutaurwa kunzi toda kuisa irrigation. Irrigation ipi ichabatsira ani? Sei musiri kuisa makanara emvura for the residents variko izvezvizvi vari kuoccupy minda votanga kutorima. Vanhu ivavo they are so productive but izvezvizvi vakatsvirwa vakarima zvikatsva but nobody cares. Ndo dambudziko ratiri naro muZimbabwe. Varidzi vasiri venhaka ndivo vari kudya, varidzi venhaka vachidya noko dzezvironda.